Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Nyaya iyo yandiunza pano yandoda kuti munge muchizoshare nemhuri yeZimbabwe. Nyaya iyi yakaitika apo pandainge ndichiri ne14 years, apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndainge ndiri street kid ndisati ndazoya kunoku kwandiri kuCanada. Kunoku kuCanada ndakazouya apo pandainge ndava ne23 years. Mushure mekunge ndasangana nomumwe mudhara uyo ainge achiti iye ainge achiita zvematongerwo enyika ndokungotanga kungotaura. Akabva achizondiudza kuti kuCanada kwainge kuine mikana yekuti unokwanisa kuuya kuno uchibva wachizoita refugee. Saka ndakauya kuno a very long time ago, but pandainge ndichiri kuZimbabwe ndainge ndiri street kid. Amai vangu ivo vanonzi vakabva kuGokwe. Vabva kuGokwe vaine pamuviri pangu vakabva vachizouya vakabva vachizotanga kugara muHarare neumwe murume. Saka mai vangu vakafa pavainge vava nepamwe pamuviri apo pandainge ndichiri mwana mudiki. Saka stepfather vangu ava vakabva vachizotiza neni. Stepfather vangu vainge vari vekuMozambique. Vakatiza neni mushure mekunge amai vashaika, because hama dzaamai dzainge dzoramba kutora mutumbi waamai. Saka stepfather vangu vakabva vachizonditora vakatiza, tikabva tachizoenda kuMozambique. Saka ndakakurira kuMozambique ndokubva ndachizodzoka muZimbabwe when I was somewhere kuma12 years or so. Ndo pandakazodzoka muZimbabwe ndikabva ndachizombogara maMutare, but zvinhu zvainge zvakaoma ndikasangana nemamwe mastreet kids. Ndo pandakabva ndachizouya muHarare ndikatanga kugara muHarare. Saka muHarare mainge muine umwe mudhara uyo ainge achibva kuGokwe. Mudhara uyu iye aitongondifarira nekuda kwekuti ndainge ndakamuudza kuti amai vangu vainge vakazobva kuGokwe kudhara, but chaipo ndainge ndisingapazivi kuti kumusha kwavo kwainge kuri kupi nezita zvekare ndainge ndisitomborina kana zita ravo, because baba vacho avo vandainge ndakaenda navo kuMozambique hapana kana chavainge vakambondiudza pamusoro paamai vangu. Saka aindifarira zvisingaiti. Ndakazogumisidzira ndava kumufudzira mombe mudhara iyeye. Saka zvakaitika kuti ndinge ndichizosangana naye mudhara uyu ndezvekudai so. Taiwanzo kushanda nomumwe mudhara. Mudhara uyu aiita zvekugadzira matai paroundabout pambudzi paya. Saka ainge aine macustomers ake kuna Willowville. Aiva nevanhu vake vaimuunzira matai obva aburitsirwa paroundabout. Sezvo ainge asina motikari, aiti kana ari matai aya anenge ari ematraki, taitomapusha matai iwawo, taimapusha tobva tabva nawo kuroundabout kuenda kuna Willowville kana kuenda kuMbare kana aine macustomers. Saka taiwanzo kungotambira pambudzi tichitamirawo kuti ange achizotipa zvimapiece job. Taiwanzo kuenda nawo matai awa tiri kana 10, umwe neumwe ane tai rake. Nerimwe zuva takati takagara kwainge kwakatodhakwa kusina macustomers, takamirira kuti mudhara ange achizowana macustomers. Ndo pandakabva ndachizotanga kutaura nemudhara uyo wekuGokwe wandakazogumisidzira ndava kushandira. Mudhara uyu iye pache zvake ainge aine mombe dzakawanda. Akandiudza kuti kuGokwe ainge aine mombe dzakawanda, ende ndakazoti ndatoenda kuGokwe ndakatoona kutoti zvechokwadi ainge aine mombe dzainge dzakawanda kwazvo. Saka akandiudza kuti sezvo zvinhu zvangu zvainge zvisiri kundifambira, iye ainge achitotsvakawo mukomana aizopota achimufudzira mombe dzake. Ndikabva ndati ndiripo zvangu, ndainge ndanoita nechilife chekungorarama as a street kid, plus ndainge ndingori netarisiro yekuti kana ndikakwanisa kuendawo kuGokwe, sezvo kuriko kunonzi ndo kwainge kuri kumusha kwaamai vangu, ndinokwanisa kuitawo lucky. Kana ndaita lucky ndobva ndasanganawo kana nehama dzaamai vangu. Saka ndo hope yandainge ndiinayo. Ndakabva ndachizobvuma ndikabva ndachizoenda naye kuGokwe mudhara uyu. Takati taenda tose kuGokwe ndobva ndachizotanga kumushandira. Mudhara uyu ainge akaromba mukoma, zvinhu zvekuti even though I was still very young,
but marombero ainge akaita mundara iyeye ainge achitotyisa. Mundara uyu ainge aine misha yake yakati wandei sezvo ainge aine mombe, saka aiti muvillage rimwe anenge aine matanga ake emombe, then panenge paine matanga panenge paine musha unenge uripo. Saka inini akabva anditora ndokubva achizonditi ndinge ndichigara kune umwe musha. Kumusha kwemundara uyu mukoma pake chaipo chaipo paainge achigara paiva nemamwe makuva ainge akawanda. Zviya zvikunzi unenge uri kumhiri kwemakungwa, saka munhu haambofi akakwanisa kukuroya. Kana vakaromba vari vedzinza rako vanokuwana chete. Pamusha pake paiva nemakuva aisvika kuma 30 something makuva ainge ari pamusha pake, ende vanhu vemudzinza imomo vaifa after 2 years vanhu vachifa. Paiva paine mamwe makuva vamwe dzainge dziri hama dzake avo vainge vachinzi vakafira kuUK. Mhuri yose yakapararira muaccident vakauya vakazovigirwa muZimbabwe. Aitotyiwa kuvillage ikoko mundara iyeye because vanhu vaitozviziva kuti ainge akaromba. Saka ndakati ndava kutanga kumushandira, chinhu chandakatanga kuona pamba pake, ndakaona kamwana kainge kari kadiki. Kamwana aka kandakaona kainge kakapfeka napkin. Mukomana zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. Ndakati nerimwe zuva ndainge ndaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotora mombe idzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda nadzo kudhibha, sezvo dzainge dzakawanda ndaifanira kuti ndinge ndichitomukira ari makuseni. Saka ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichimukira kuma 4 AM ndinge ndichitanga kutinha mombe ndichienda nadzo kudhibha. Saka ndakati ndichifamba ndichienda kumatanga, hamene chakangonditi tarisa kumakuva uone. Ndakati ndichinotarisa kumakuva ndakabva ndaona kuti kumakuva kwainge kuine kamwana kainge kariko kainge kachitamba. Kamwana aka kainge kari kure neni but kakaita sekunge kainge kari padhuze. Ipapo ndainge ndisina kutoziva kutoti kamwana aka kandainge ndichiona kainge katori kachikwambo. Handina wandakaudza, asi ndakazongoramba ndichingokaona kamwana aka kudzamara ndazoudza mumwe mukomana wandainge ndichiwirirana naye, naiyowo ainge achishanda achiitawo zvekufudza mombe. Ndikamuudza kuti ndainge ndiine kamunhu kandainge ndakaona kakapfeka pamba. Akabva aseka akabva ati kamwana ikako kandainge ndakaona kainge kari kamuzukuru kemundara wandainge ndichishandira. Saka hanzi pazvikwambo zvake zvose ikako ndo kainge kari kachikwambo kaitendedzwa kuita zvakanenge kachinzwa kuda pakanenge kachinzwa kuda kuita, zvokuti vanhu vazhinji vemuvillage vaitokaona kachikwambo ikako. Asi aikwanisa kumukonfranta mundara iyeye painge pasitomborina zvachose, nekuti mundara uyu aitotyiwa nevanhu vakawanda. Saka ndakaramba ndichimushandira mundara uyu until nerimwe zuva apo paakazouya kwandiri. Ipapo akandiudza kuti ainge aine mhiko idzo dzaainge achifanira kuti ange achizozadzikisa. Akabva anditi mhiko idzi dzandinoda kuti ndige ndichizadzikisa handizivi kuti ndichadzikwanisa here kana kuti kwete, nekuti painge paine umwe uyo waainge akarovesa nemheni, saka ainge ava kumumukira chipoko. Akanditi mhiko dzaainge achida kuzadzikisa ndedzekuti ainge achida ropa remhandara. Mukomana wacho akanditi ainge achida ropa remhandara kuitira kuti chipoko chemunhu uyo waainge akarovesa nemheni chisaramba chichimunetsa. Ndikabva ndati zvino mhandara yacho muchaiwana kupi? Akabva anditi mhandara sezvo dzichinetsa kuwana, iwewe nezera rako toda kuti unge uchitsvaka wezera rako. Saka ainge achida kuti ndinge ndichirara nemwana anenge ari kuma 14 kana kuti 15 years. Ndakabva ndatanga kudanana nomumwe musikana uyo wataingotiwo ainge akangoshata muvillage asina ainge achimuda. Ndakarara naye ndokubva ndafind out kuti ainge asiri mhandara. Mukomana achindoda kureurura kuti ndakarara nemwana ainge aine 12 years ndikamubvisa umhandara hwake. Ndapedza kumubvisira umhandara ndainge ndiine chijira chered chandainge ndakapiwa. Ndikabva ndanzi uchingopedza chete kurara naye, zvauri kufanira kuti unge uchizoita ndezvekuti unofanira kuti unge uchizomupukuta sikarudzi yake nechijira ichi chered. Kana wamupukuta nechijira chered muzvidya zvake unozoshandisa chimucheka ichi chainge chiri cheblack. Vakabva vanditi kana wapedza kuita izvozvo
unobva uchizotora kamucheka aka kewhite ndokaunozoshandisa kupukutisa nhengo yako. Saka ndainge ndine kamwe kamusikana ako kandainge ndichitonyenga nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizorava naye nekuda kwezera rake. Ndakatoti uyu ane 12 years it's obvious anenge achiri mhandara, asi airamba manje kuti ange achiuya kuzondiona. Nerimwe zuva ndakamutaimira, ndakamutevera pandakamuona atora kabhaketi kake achienda kurwizi. Ndokubva ndamutevera, ndakamubata chibharo musango mukomanashe, ndikamubuditsira banga, ndikamuudza kuti kana ukangotaura chete uchaona zvandichakuita, ndikazomupa mari. Ndakazobvako kuGokwe, mundara uyu pandakabvako kuGokwe ndainge ndatova kuma 17 years, but panguva yacho iyoyo mundara uyu ainge akaitirwa go back to sender nevana vake, ainge ava kutopenga. Pandakazobva kuGokwe, pandakaona kuti ndainge ndongoshanda pasina ainge achindibhadhara, ndo pandakabva ndachizongobvako hangu kuGokwe, ndikabva ndachizosiyana nazvo, ndikabva ndachizodzoka muHarare. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma nazvo vedu we, hanzi zvinhu izvi zvakaitika kudhara. Hanzi ndaedza kuti ndinge ndichichinja madates ende ndaedza kuti ndinge ndichichinja makore, nekuti vanototya kuti zvimwe kuda umwe munhu anovaziva anokwanisa kuzobatanidza nyaya yavo. Zvakangooma. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndakabatsira murungu wandainge ndichishandira kubata umwe musikana chibharo. Pakaipa. Ngatitaurei inavo mucomment section. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Nditori neaddiction yekuti ndinoda bonde zvinenge zvakapfurikidza mwero. Handiziviwo kuti mungandibatsirawo sei. Ndamboedza. I even went for therapy. Ndakati ndakwanisa kuunganidzawo zvimari, ndikabva ndachizoenda out for a therapy, murume wangu asingatozvizivi, because murume wangu iye pachezvake, of course semurume bonde anorida, but pane pamwe pandinotoona kuti murume wangu iko zvinozvi anenge aneta kudhamba, nekuda kwekuti ndinenge ndichinzwa kumuda each and every day, zuva roga roga murume wangu ndinenge ndichinzwa kumuda. Saka nyaya yandiunza pano mukomanashe ndeyekuti ndiri kutsvakawo rubatsiro. Handiziviwo kuti ndingabatsirikana sei mhuri yeZimbabwe, kuti kana kuri kunzi murume uyu ndikaramba ndichimupa pressure haazondisiyi here, nekuda kwekuti madiro acho andinoita bonde akanyanyisa, and I can't even control myself. So when you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Iniwo zvandiri kuda help. Pari zvino handisi kutsvaka varume. I know kuti variko varume vakawanda vekuti izvezvi vanenge vava kutoda mafone numbers angu. Chandava kungoda help. Kana ndichiti ndine addiction yebonde, regai ndikupei example mukoma. Murume wangu vanoti kana akauya achingopinda mumba chete, chinhu chekutanga chandinenge ndichida kubva paari, ndinenge ndichitoda bonde. Uye zvekare kana kuri kunzi kana tava kuda kunorara, ndinenge ndichida kuti ange achindipa bonde zvekare katu. Then usiku ndinomumutsa ndichiti ndiri kuda futi bonde. Izvi ndinozviita every day. Mangwana acho makuseni murume wangu achingobuda chete, ndinotosara ndichitonzwa ushoma hwekutoda munhurume. Dzimwe nguva ndinozogumisidzira ndava kuzvibatsira kune avo vachati addiction yekuda yekuti munogara uchizvibatsira. No, ndakazototanga kutoita zvekutozvibatsira last month. Ndaona kuti murume wangu ndinomunyanyira, saka pandinosara ndiri pamba ndikazvibatsirawo about 3 times in a day, then murume wangu paanozouyawo kumba ndinenge ndakatofinikana nechikare. At least kana kuri kuzonzwo ndikazongomuti one tobva tarara. I did not even know kuti ndoita sei. Vamwe vanhu vamunozongonzwa vachinzi vanenge vakahurira varume vavo, some of those people
vanenge vasitombori mahure. Asi chinenge chichiitika mukoma paishu iyoyo ndechekuti munhu anenge atori neaddiction iyo inenge iri paari zvekuti anenge asingatokwanisi kana kutozvicontrola no matter what I have tried. Unonamata uchanamata kubhega Mwari, kupfugama pasi nemabvi nemagokora uchiti Mwari ndinzwaiwo kani, sei musiri kunzwawo kuchema kwangu? But Mwari vacho vanongoramba vakanyarara. So handizivi kuti dambudziko rangu rimbori pai chaizvo chaizvo. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichitenga yanonzi masweets in secret, but murume wangu asingazvizivi. Ndikamuisira mumvura mapills 2 usiku hwose, hatina kuzorora. Ndikati zvinokuda ndichaneta, but mangwana acho mukomanashi I felt like I wanted even more. Saka itori addiction and I'm very addicted. Vanhu vazhinji vaya vamunozonzwa zvichinzi vabatwa vaine maboyfriends, zvimwe kuda vanenge vaine addiction. Saka ndo nyaya yawo yandiunza pano mukomanashi, ndikudawo help. Ndo secret yangu. Handizivi kana ichiita kuti munge muchizoiposta, nekuti kazhinji ndinongonzwa maconfessions yavanhu vanenge vakaromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi navanzvadzi vedu ndiri muHarare, handichaziviwo kuti ndoita sei, ndine addiction yekunzwa kuda bonde nguva dzose. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedza iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo chandiunza pano ndine secret yangu iyo yandiinayo. Secret iyi inondirwadza zvisingaite. I just want your listeners to help me. Inini ndakati ndichidanana neimwe mbinga iyi ndakabva ndapfurirwa nefriend yangu uyo akabva ati kwandiri, munhu uyu unofanira kuti unge uchimudya mari, haumbofi wakawana murume ane mari seye murume uyu. But tainge tisina kuziva kuti murume iye ainge akaromba. So nebest friend yangu mukoma takabva tachizotanga kudya munhu mari. Takamudya mari like zvekutodaro, ende tainge tichitoda kutomupedza mari, but tainge tisina kuziva kuti munhu ainge akaromba. So fast forward mukomanashi, ndakabva ndachizomunyepera ndikamuudza kuti ndainge ndabatira pamuviri. Aindipa mari, aingondibvunza kuti uri kuda mari, kusvika andiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichitenga baby wear kuChina. Mukoma ndakaorder paAlibaba, zvinhu zvikauya. Zvinhu izvozvo zvakati zvauya, ndokubva ndachizofurisa kaflea market kangu. Fast forward, soon after lockdown, ndopa ndakatanga kusangana nematambudziko. Saka dambudziko iri riri pandiri rinomboita richiuya richipera, richiuya richipera. Saka ndine zvimwe zvinhu zvinobuda kusikarudzi kwangu. Zvinhu izvi zvinenge zviri zvewhite. This was after tanetsana. Saka mukunetsana kwatakaita, munoziva kuti vanhu munokwanisa kungobohana. Mushure mekunge ndafind out kuti he had been sleeping with my little sister, tikatukana paya. Akabva anditi, I know kuti wakandinyepera iwewe. I know very well kuti wakandinyepera kuti you were pregnant for me, but uchazviona. This was after lockdown. So after lockdown, mushure mekunge tabva mukunetsana, ndopa ndakatanga kuona kuti kune zvimwe zvinhu zvewhite zvinobuda kusikarudzi kwangu. Saka ndakangoti maybe it was normal discharge, but nekufamba kwenguva ndakatoona kuti it was not normal discharge at all. Saka ndatova nemakore, iko zvino zvidumbu rangu riri kungokura komanashi. Ndava kutoita sekunge munhu ane kanhumbu kane about 5 months. Dumbu rangu rinogara rakaomarara zvekuti boyfriend yandakadanana nayo last year akatondirambira izvozvo achitoti une nhumbu iwewe. Aitoti kana akabaya dumbu rangu iri obva atonditi une nhumbu. Ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Handizivi kuti anokwanisa kundibatsira ndiani. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Shuwa kunyepera munhu akaromba mune zvivindi. Hanzi ndakanzi tenga baby wear as much as you want. Baby wear yakabva kuChina. Hanzi vakabva vatanga kaflea market kavo. Pakaipa. Let us try to speak with
in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.